Tenda mambo yeso Christians in power that searching araga support yeso ai mayo yani kangosunza mayo aditika ma business minister ndo jisana matumbo yakadeso chiro akajiswa akashima matumbo nabantu isati Masango atama kupa mayo zvaitaita vuredo yetu ndi vuredo yetu ngawafambe kuenda panzapo toni katsoke matere ifamba ina membero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudana ikumabiko maladi yenyu mama tinosimba makadiwo aiwa tinofara munga tingakuzive kuti munoitwani inini ndinoitwa Lucia Machiso kana kuti mai bongo mapudzi ndogara kwamutare kupi muodzi location kuna kansela Gojo weward 31 kansela Gojo alright kurara kuneta here nekugara kwenguva refu kwete ndakatanga kurwara gore rapera paseri muna 2022 ndipo ndakatanga kurwara muna August ndichibva ndambobatsirwa bva zvaita sei zvamboda kunyepera kupera asi zvakaramba zvakandibata zvekuti ndaimbofamba negumbo tichingori kweya saka pataka muna gore rapera futi muna August ratapedza ndo pandakabva ndatanga kurwadziwa zvakanyanya ndakangofuma ndisikagoni kusimuka pandakagara kubata kana chiro chimwe chinhu asi pandakamuka pandakarara ndakamuka ndine confidence yekuti ini ndokwanisa kuzviitira zvinhu zvangu semazuva ese saka ndakabuda panze ndichitora mutsvairo chidaidza utsvaira ndakabva ndatodonha pasi ndobva ndatotakurwa nemwana wangu mukomana kuiswa mumba ndo pandakatanga kurwadziwa ipapo bva ndaendeswa kuchipatara kwamutare paGeneral Hospital kobva zvanzi makadonha here kana kupondwa musana ndikati handina zvikanzi musana wenyu uri kutaura kuti une injari ndikati ini zvinhu izvi zvaitika asi ndaita zvekurota usiku ndakarara saka dhokota akandibatsira akabva ati munofanira kuti mumboende kuna vanhu vari kubatsira saka ndakabva ndauya kuno kuHarare kunoko kubva ndamboendawo kuMasowe kwandakamboenda bva zvatadza kupera bva ndadzokeswa futi kwamutare ndadzoka kwamutare kuya ndakasvika futi kubva taitawo zvemasowe bva tambofamba tafamba taneta bva toita sei urwere hwangu wazokwirisisa munin'ini wangu ndo paakabva andifonera achiti uyai kuno tipende kwaMadzibaba Masango akati wanozvigona here nekuti stendi yandanayo handichagoni zvese zvikanzi tinozodzokererako nekuti ndataura navo vakati uye saka ndo patakauya zuro takasvika kumanheru kuma6 pamba pake paairport ndo patakasvikira saka nhasi makuseni patachitsvagirwa mota yekuya kuno tafamba tichiwafonera Madzibaba Masango patangosvika tabva tavaudza kuti tasvika kubva wati pindai asi ini ndapinda chikambaira nekuti ndasikachatodi kutobatwa nekuti zvazvandiomera asi patasvika havana kuti ndamatira asi wangondibata vachinongedza kuti apa neapa ndo pari kurwadza zvakanyanya ndikati zvikasimuka ufambe ndobva ndatya kuda kusimuka ufamba bva nditi futi simuka ufambe izvozvi vhure ndobude ndobva ndasimuka bva ndavhura ndobva ndabuda ndabva ndanzwa kushamiswa nekutya kwakanyanya saka wabva wanditi panapa tikusangana nevanhu vari kuuya vachitinyepera vakasiyana siyana saka tiufungidza kuti mimi kwamutara hamuna kubvako saka ndabva ndapa nhamba dzakanzela wangu wabva wataura navo kanzela Gojo wacho vachibva vatotaura kuti chokwadi mwana uya nenguva yakareba achirwara saka tikukumbira kuti mubatsire saka wabva wauimisana kuti ndomubatsira kusvika dambudziko rake rapera mauya ndani panapa vaminawo ndo vanadzingirwa ndauya namama angu nemunin'ina wangu alright mama ndi baba mama angu ndi ava alright mai nyakuberekera kana tuveukama vakandibereka makadini mai tiri pangu makadiwo dambudziko iri ndimakarona richitanga chokwadi ndakarona richitanga kusvika parasvika ipapo kusvika nanhasi ndingori naye alright machallenges abamutifesa akamira sei semutauriro wanga achingoitazvo ndizvozvo chaizvo hapana chakachinja kana kudini ndatoshamisika ndichiona kunoko akutofamba okutoti handigoni nekutaura ndiri kutozwa mwoyo wangu kuda kutochema but ndikuona kunge vachiri vakarara ka ndunza muchiti vatofamba vari kufamba vanzi ndichakupedzisira chimbotengai pfuko yemahewu ndione kupedzisa nyaya yacho yasarira yacho saka pfuko
tatenga pfuko yacho. Right. So zizva munotalisira kana mangubva pano? Ini ndiri kutarisira kuti kana chinge ndasimuka kufamba ndichadzokera kuno kuHarare ndakuya kotenda Madzibaba Masango nezvawandiitira zvana asikachafungiri muupenyu hwangu, nekuti ini ndinonamata apostori, asi apostori kwana ndiri kunamata mweya wangu wakutondiudza kuti kusvika muna April hamukwanisi kuchasvika. Ini nione nyama dzangu nezvana ndichinzwa ndachitotaura kuti ichokwadi April yanichatokwanisa kutomusvika, asi kubva pandabatwa munzvimbo dziri kundirwadza naMadzibaba Masango kusvika izvozvi ndaisonzwa vamwe vachitaura ndaiti ndakamboya muHarare munomu ndikada kuti tiuye kunobva anobva ati ndezvemabhidhiri. Saka pandauya ini ndaita zvekuona nemeso angu, handisi mwana womuno muHarare, ndiri mwana kwaMutare, ndinonzi maibhongo uyezve ndiri wasu chaiye. Ini hatisi kuita zvemabhidhiri, inini panapa ndaona chokwadi ukuru hwaMwari ndahuona nemeso angu. Ndakawanikwa ndine wana wangu 4, 1 akashaika ndasarwa ne3. First born yangu ine 20 years, second born yangu ine 12 years, grade 7. Mudiki wacho ane 5 years. Murume wangu ariko kwadziko kwanoita zvichikorokosa, anonzi Baba Bongo. Murume akambovhunduka pakurwara kwandakatanga kuita zvechokwadi nekuti zvinhu zvaindibata zvaita kuti ndikatanga kubatwa nazvo. Akambovhunduka akatombondisiya muna December mwedzi wese asipo. Kobva ndazoitwa munamato nangu Madzibaba ekuchechi kwenda achitaura kuti murume uyu ashokeka nekurwara kwamaita anogona kusazodzoka. Munamato bva yaitwa chizi mhepo yaminaye ndio yaita kuti aende, saka inogona futi kuomuraya amberi ndokudzoka kwakabva aita. Saka marimwe zuro pazvakatanga serious iye akabva ati ukanzwa amainini achingafona kuti uya Harare, enda Harare uende kobatsirwa nekuti zvinhu zvazvinaomira zvakanaka. Saka pakutobva kwatakaita takatobva kuyasimuka kuenda kubasa, asi mwana anga angori pamba mukomana nevasikana. Chiripo ndechekuti vana ava watanga kufona makusini andadzana wakomana kuita pana vana vari kufona, asi mafoni angu achiita manje chekuti vane dambudziko rokuti munhu asi kufamba. Takata motikari mekupi kuno kwanditeka, saka so make sure kuti vanhu vasvika panapa nditi saka kusvika kwaita panapa apa vakomana vangu vangaita nawo, asi iwo ngasati dambudziko rondire chakati ndo zvakandanzwa panapo kuzi handisanda dambudziko rondire rakati. Saka ndazonzwa chiti tiri panhamba chi ndinazvo pafoni pangu apa, saka vasasenda paWhatsApp yangu inini kuti baba tiri panhamba chi 20 ndizvozvo 27 namba zacho dziri pa 30. Alright, andimazviona ndiyo wati iwochi mamukase munhu waMwari tiri mutauni tofamba sei, tasvika tapaona tiri panhamba 27 andimona. Saka mfakoska ndotenda emakombe enda kumfakoska mbuzuma mfakoska kari kumarobots. Saka waya pakuzi maWhatsApp yangu ndikatora vakomana kwesa kumana vaita zvinhu zvinabasa pachi pakaona mabhebhi yakanaka woita bizidza wapa Ipapo. Saka ndisana ndakatora mafoni emaWhatsApp chete, saka kufona ndingaifana ndireti kupi kuvakomana. Right, saka vauya panapa vasvika amai avo vasvika vanzi vangu vakatakurwa nditeka vachikambaira. Saka ndangosvika ndabva ndangoita zvanoita sezvangu zvandanzi naMwari ndiite. Saka sandapedza kuita zvinoita zvandiri kutoita. Saka muchete kuna twatora pikicha vachipinda muchi mumota vachitofamba anditeka kutomhanya chako chakuda kuti vamhanya vari panapa. Saka sezvo vari kuti vanhu vane nguva handisati kuti vanhu munonguva yakareba sei 2 years. Vati vanobva kunonzi chi kwaMutare kwaodzi kwakanzera yani ward 31 kanjera amzi anzi gocho anditeka ndokuzani PF anditi anditeka. Saka ndokwavabva ikoko zvokuti kanzera ida kuti mutaure naye anditeka. Vanhu vafunga kuzikana village yese nedambudziko ripi irori village yese kuti ziva ndio dambudziko ravanaro. Saka vaitadza kuuya kuno kunoda kuti vanhu vadzivisa kuti ndezvekunyepa anditeka. Saka isusu tiri kuvabatsira nomwoyo wese unoda anditeka. Ndifunga vanhu ndavaudzana kati panodiwa mari yakati panapa anditeka. Ndakati wachacha kati panodiwa mari yakati panapa, vakazoti baba tina mari kati it's okay, zvamusina mari tsvaga $20 anditeka yekuti pane zvada kuti tiite zvidiki diki. Saka ini ndoda mari panapa pakurapa vanhu zvishongwani. Andaona dambudziko rao na baba wao wasara kunzi baba ndiye munhu ari kunetsa mushamani mawo. Saka ndichatopa wakwe gobe kuti senda papi panapa yada ndiwapi anditeka. Saka zvese ndasanda vaudza
ndisaka ndati ndako apa hokwe gobe kuti senda dati wangozisa vanhu kuti saka dati mufollow vanhu iwowa mukomaziko chero nomwana wa social media dako wafollow ikeni follow vanhu wapi iwowa mukusvika pawabva nepaapa nditeka zvese zvitida kuti zviitike nditeka vanhu vazive kuti kune simba rani raMwari ini zvangu achiti kuti pamuchazogara nemunhu 5 days panapa 2 days 4 days 5 days amaiti kuwada nhasi namangwana chini ndapedza nawo anditeka asi nhasi wenye chapedza nani nhasi chapedza nawo sezvezvo pasvika pano kuti ndati ndizviri kutoitika rega tizviite nezita raJesu mukoti ufambe saka zviri kuti Jesu ndiye akazviita chete kodi isu vanhu vakatuma kuti tiite basa rekuti ndese tikwanisa kuzviita saka nyaya kuti ndisaka ndichigara ndichiona kuti panapa vanhu matambudziko akasiyana siyana ngavauye vabatsirwe asi vanhu vankomaziko ndoti muzovatora vhidhiyo achitobuda ende tiwadaro ndoti mufune nakansela wacho nevanhu vomuarea mukomaziko mutora kana 10 right right saka mupiwa namba zizipi idzo dzimoona chiwa ndiwo here kana mimi ndo svika vanzimo komaziko podzi mwana kuti azviko azviko saka da kuti zviitika nditeka sekunze kwawakaita inzi zvinogadzirwa vanhu vanengaenda manhingino ndo vanhu kugadzira chero vakuda kufollowa vanhu chero inoda kuti ini chero vanhu vari kuteerera wacho nditeka vane matambudziko aida kufollowa ava vanhu vanoda kuti musisa namba dzavo vazofollowa kuti shuwa ndizvo here anditeka ipapo anditeka vachionekwa funga obvious pano vamwana vakakura navo munzvimbo vanhu vaziva vanoshanda mumatauni munhu kupi nokupi anditeka vanofanira kuzoti dambudziko obvious funga rakutozikana munzvimbo anditeka rani 2 years richiitika saka ndizvoda kuti zviitika nditeka saka mati kudii amai kutozikanwa nenharaunda yangu yandinayo yakutozikanwa kutoti sisi vamai ava vanorwara nemakumbo vasingatofambi wakatomboita mwedzi ndinawo vachirapwa pazinata vaigara pamba pavaigara saka vakatomboita mwedzi saka vanhu vese panharaunda patinotogara vanotovaziva kuti mai ava vanorwara nemakumbo havafambi asi nokwamutare kwachonozikana ndizvo kwese kwamutare ndoko watobva nezuro watosvika nhasi munhu wese anotozviziva nokuti ava vaishandira musangano vaibatsirana nevanhu veZANU-PF saka ndopo wakabva watanga kurwara nemakumbo awo ipapo national PC alright ando azvinzo national PC anditeka saka tinoda kuti isu sezvauzvitaura vega anditeka obvious vanotozikana mavhipesi yavo ndidzodzi zviri panapa asi isaka kuti zvinanara zvokuti vaite sei zviite anditeka tenda basa ndaritanga tenda mambo yeso gracious in power dasojin aragai support yeso Jehovah judgment yeso to dasojin order power rocket in Contextual zvakanaka ndotenda gracious in you daspirogin aragai support yeso Jehovah judgment yeso ndotenda unze yamaoko nyito namai imi ava amai vacho ndimi amai vacho nditi yamupfugama kuti ndikasirai ndinyikiro zvimwe zvindino mukati mafuta kuti ndikasirai tono right but you send one not tender judgment yeso adon spiral jirominage yeso gracious nectar power zvakanaka ndotenda ndauri mudidamburiro tambo itambo imina mato yanga wakaiswa treibangarira kuti mudidamburiro tambo imina mato itana basa madambura amacho adambura vanga iswa tambo imina mato vanga wakaisa mangwangisa kupi masowe alright kupi kwacho kusendisa apostolic not tell vanhu ba zvimbo mamakaisa kupi kwa odzi chingotsuku here ayo ngochena ya zvinoto hagoni wasingoti zvito chinechi zvine mazera anditeka ndizvo oichinda yache inoraswa zvayo anditeka munoipisa ndotenda ndipeti nemaoko nyito namai ndotenda mbiri yekudenga creations in your daspiro chirangement yeso taso chini power dragon tenda mukaita namai ndigariro tinipasapto hanza kwana madzibaba Masango madzimai vanenge vachibatwa nzvimbo dzisiridzo ano tinoshandisa akadzi ndozvakaona munzwa sei izvi ndozwa kutambanuka muzotambanuka kana wese wangu ndaiti ndikagara kudai kuda kugara ndigare musana kudai zvairamba kana kugarira kudai magaro angu aita sepane zviri kubaya
Atanga tonzwa izvezvi. Izvozvo ako mati iyo zvekutogara atone 2 years akarara kudai tinokompa sadza chimutakura chinoendesa kutoilet zvese anenge akarara. Simukai Tony. Simukai. Vhurai dhoyo Tony. Ndivhure dhoyo. Ngawafambe kuenda panze apo Tony vadzoke. Vaterei fambai nawo panze asa hambofa karona ba. Vaterei kana kuenda kumazigo kutera uchiedza kuona. Kuda panze chaipo panze. Kutenda. Garai apo Tony. Ndine mwana 8. Munoona ngani? 8 vasikana mune 5. Vasikana mune 5. Awo ndo number 5 yacho. 5. Garai pasi. Totenda. Ngama kakomborwa nevana vakawanda ndotenda. So mukomazigo funga maona zviri kuitika nditika. So toda kuti vanhu munge mune namba dzawo nditika. Muchinge muchifolowana navo vakudze kuti no munhu yodi achi asimbi anditika. Mangwana chida kuti vaipesa kuita izvozvo ndine zvimwe zvada kuzopesa kuvaita anditika. Private yangu manyazi kuti muone muna mato acho. Ndida kuti vaite zvada kuti sei zvada kuvaita anditika. Saka muna zvimwe zvine mahewa aya. Mahewa ndikangosumudza mahewa anditika. Mabusiness minister anotozivisana matumbu yakadai so chero akajiswa vanhu akashimba matumbu anopandoisa kuti madzamasango adzama kupa mahewa zvaitoita. kana wakajiswa. Chero wakajiswa wojiswa wakaita sei. Ukapiwa yes chero wano maweights futi kuti kasimbisa sereki atikwanise kumhanya chitu wani asima wane chi mahewa anopedza masports. Saka pamberi ndichatouya kaini ndumbu rangu iri. Imi pane zvimwe zvadazi kuti kupai nhasi zvadati mumbenda kumboona zvanga musati maona. Ndotenda asi nawo iripo ombe ndiyekuti da kuti amai avo vaite zvakanaka nditeka mwari vabatsire already semunhu anga achitakurwa mukona kuti rori yacho ndeiri panze apa nditi iyo yeblue iyo yanditeka mutsetse weyero anditi ndiyo rori yacho auya nayo rori yawo iyoyo. Saka tikuti isusu already inyaya yekuti vanhu havabhilievhe muzvinhu zvamwari. Vanhu vanobhilievha kuti usati Jesu aitoporesa vanhu. Saka vanhu vanhu havabhilievhe nokuti vanhu vanobhilievha kuti kun'anga ndokumushonga ndene simba. Mwari ane simba anditeka. Saka izvi zvinhu zvokuti isusu da kuti vanhu ava vari apa panditeka chero vanhu vakati handitonamba pawo you can go anditeka ndivo vanhu vacho apozi ina ndizivane nawo ende vanhu ndivo vanhu vandabatsira anditeka. Saka tikuti isusu muchafollowa ndimi chero vamwe social media chero isu kuti asi pane shungu dzangu ndipo kuti amai avatanzi ndichi mamurichi national peace anditeka kumusangana anditeka zvine nyaya yababa wacho zvine nyaya futi yemunhu kumusangana asi chazipedza nyangu nyaya ipi iyo pareka kuisana kakaita se kakaitika anditeka. Saka kuti pedza nyaya iyo kuti mwari avaite se avaite zvakanaka anditeka. Saka isida kuti simufollowe zvese mukomaziko ende kuti isusu dai zvaitokwanisika ka nevanhu vacho vanoziva amai ava you can come paprogramu yenyu mune muchiita vauye wazoziva kuti amai tinovaziva yese nevapi neava anditeka nevanharaunda vari nharaunda vafanira se vazive mwari atiite zvakanaka mazviona. Ndotenda hameti mukoma mune chimwe chekubvunza. Magutsikana isati kana mune vamwe anditeka vari matambudziko akadaika uyai nawo anditeka iwo ndo vachaudza vanhu vese kuti shuwa vanhu vaya vaitambudzika endai uku moitwa zvakati. Ndakatimbowanzwa iwo kuti mukunzwa sei? Ndinzwa kureruka kwenyama dzangu. Kureruka kwenyama dzenyu Ichokwadi. chakanakira mazuva ano zvamatara mati tinoramba tinawo because taiona kumadhezi emakrusade aya watonzwa kuti chirema chafamba chotomhanya kusvika asi after 3-4 days chadzokera futi chadzokera. izvi ndoda kuzvipedza izvi. Inini ndinonamata apostori. Mweya waindiudza kuti ndichafamba asi ndaitsvaga kufamba kwese ndobva ndakushaya kuti chinonga chaita kuti ndizofambe chinyi uyezve ndinonga ndambonzwinyi. Ndakasvika pakuti inini handichanamati kuna Mwari kuti Mwari makadai handichakwanisi kunamata. Amwe akati chimbobika sadaka pamwe une chiwanu ndikabika sadaka iyo. Sadaka ndakabika ndakabatsirwa mare. Ndakaibika kumba kwangu kwamutare kungopedza sadaka chete ndakabva ndakarwara beyond kuti baba yangu azwa kuti sadaka kati muda kutoenderera mberi. Ndaona ukuru hwaMwari. Ende inini ndaenda kungodekararaka ndaingoti mwana wangu goda maona mateo zvaunongoti namatira tione kurara otonamata iye ini ndasikanamati ndaenda kutononga Mwari asikachatobatsiri nekuti ndishona nawo panze tibatsiwo ndakandatogadzirira kuita sei kuenda ndamutaurira muningi wangu kuti kusauya 1 April ndasikasviki nekuti nyama yangu yakaundaurira zvechokwadi ndarwadziwa kana nhasi
zvikuru kuti vaprofita vakakubatsirai vaprofita ivo vane zvavakaoneswa kuti munhu achaita sei achafamba. Namba dzavaprofita vacheri muzopiwa mubvunze kuti imbobvunza kati maitira kuti tifone inasira kwadzo ndiri Madzibaba Masango anditeka tipe namba dzamadzibaba izaya kuti ndimi munoziva madzimai nengeri avo vasingafambi. Imfone nyaya namari here muwafonere chitipa iti wafonere kuno kana timuona kufonera imune nyeri ino mari watipe ito ndiwafonere namba dzaitoni 0 chii madzimai ava wani madzimai Sevia mponesi ndotenda maodzi momo ndinosangana nemomo maodzi momo riri maodzi momo masasi ndasvika angu vanhu vacho ndivanotongoya kunoko wana gwarimba vainamata inonzi vaimbonamata inonzi chikwe zviratidzo saka zvakaziva chichikwangu ndikatendesa vanhu vakawanda imomo mana gwarimba mamutare panhingi panonzi pachipadanga mvura patozende papolisi apa iripo futi chichi yangu iri pamusoro mati 0 chi 0773 09 22 39 and Madzibaba is Isaiah phone yangu ni mari line 2 ikatinze Madzibaba is Isaiah Madzibaba nani ndofuna network ashatera ini muchandipa manamba avo vese yeah ndizvozvo ndochitaura navo ndini. Alright, that's the best. Mufona nawo mutaura nawo munzwanana saka namba dzinodiwa dzakansera dzayo Madzibaba Isaya vacho mudzitese kuitira kuti chatoda kuita ndechekuti nichipedza kuvabatsira toda kuti mwarazi vanhu vazive kuti kune ukuru wani wamwara nditika zvinhu zvokuti zvakawanda zvakasingade kuburitsa pasocial media ngomaziko tikatomutsa vamwe vanhu vanga vatonzi vatofa zvakawandisa zvokuti achikwanisa kuti wadedze futi bakuti zvakati asi makafolowana nesi muchaona kuti pane zvinoitika zvakadai zvakawanda nditika mamutare makaenda futi padanga halo makadi Madzibaba Isaya mushe munoziva anonzi madzimai Sevia vanofamba here madzimai Sevia vanofamba here ayo vane parutivi vanoti gumbo rinorwadza chibatanidza musana manunguva nawo refu sei manunguva yakareba sei nawo vari kurwara kudaro kubva gore rapera. Alright, muri kupi mimi kwamutare kwamutare. Alright, it's okay. Ndotenda mutana Madzibaba Masango anditi Alright. kuharare kana makambudza ndi Madzibaba Masango kana makambowanzwa anoti avagadzira zvedu vakufamba zvakanaka nditi Alright. hanzi mweya wakambotaura kwamuri kuti vachafamba ndizvo ndochokwadi. Saka kureva kuti mweya wapupirirana ka aiwa tinotenda muhasha. Ndotenda havasisina peni iri kuwabata saka nyama yangu yareruka ndakufamba imbogara iko mazuva matatu chengeta imwana oyo sodo aiwa ndotenda kwazi ndati wati vange vatinawo andizika tinyatsogwitikana kuti munhu wacho apona. Ndotenda aiwa tinawo ndikatipedze basa racho aiwa tinozvikudza munhu wacho. Ndotenda right Madzibaba Masango masatariona ndotenda tichibva panamba takuita sei
anochibva panapa isusu inda kutogadzira nguvana handitika kana mangwana muchida kuzovaona futi kuti vakuyedza kumhanya sei munouya movaona nditika muedza kuona kuti vakumhanya sei handitika ndotenda zvakanaka komborerwa indotenda maita henyu basa aiwa tiri pano ndofunga mangotiona tichapfuurira mberi nekunyazoitarisa nyaya iyi tichiona kuti zvekufamba sei. I think nyasha dzikawanzwa mangwana teni tiripo panapa tichiona kuti tombosetera pigi uko kwako tovati mhanya munamato chapanhasika mabhonzi mesa kama asakafasika mateni mangwana haanenge vaine simba vanenge vane simba pachambotirerukirei mchana simba bhozi munamato chenenge wakaona mabhonzi mesi bhozi unenge uchinza kutreat manhamba hatichadedzera because manhamba technology yakutitendera tanenge achingobuda chi pasi zvakanaka zvakanaka